Okay, muri wezimbabwe nyaya iri kunyangadza, nyaya iri kupisa muzimbabwe right now yekuti pafe chapo tiri kuwestigwa time nenyaya iyi because tofanira kunge tiri kutaura about corruption iri kuitika. Tofanira kunge tichigadzirisa izvozvozvo ende tofanira kunge tichirivhesa cap 3 tichidzoka our real constitution, the 2013 constitution from the people by the people, and then we make sure kuti it's the constitution yadzoka 2028 munhu ari kubva oenda kunozorora handiti, and then tora nyika yedu back. But anyway, in fact there's no anyway, but zvakamira zvakadaro tine nyaya iri kunyangadza right now inova nyaya yaauxilia yaKOC yaCollins and what is happening right. So muri Zimbabwe right now Zvotosvorana Chivhayo tanzwa tese isusu he is ari deep soup, deep hot soup handiti, yekuti mukomana ari kunzi anodanana kauti anodanana nasisi vaKOC Dion handiti, and then zvakamira zvakadaro mukomana waprovidha ajet, anga akaprovidha ajet rekuti vanhu vabudiswe munyika vaende kupi kuDubai because auxilia ari kuvava kuno. So zvakamira zvakadaro muri wezimbabwe mukomana ari kunzi wakaprovidha jet, but vanhu vakazosvika pakubatwa jet vasati vabuda vari kulodge mubulawayo ndoko wakabatirwa KOC, wakabatirwa Dion nana Momse vana KOC etc handiti. So kubatwa kwavo vachisungwa auxilia achizoongorora kuti saka chichaida vangada kutiza nechii vaprovidha chii, ndikuona kuti Zvotosvorana Chivhayo ari kunzi ndiye aprovidha that jet. Now Zvotosvorana Chivhayo achinzi aprovidha that jet zviri kubuda manje kuti but ranga risiri private jet rake, riri somewhere linked to Tagwirei jet raaishandisa, and now Zvotosvorana ari kunzi ari kuigeza, ari kuti haazvizivi zviro, kana kati iye haasi kuziva zviri kuitika nyaya inosarira Tagwirei, handi muri kupaona. So muri Zimbabwe aya ma1 ari kuita, tiri kunzwa kuti izvezvizvi Zvotosvorana Chivhayo uri kuDubai kuti kuti aindira business kauti ari kutohlawo kutobatanidzirwa munyaya idzi ma1. So muri Zimbabwe ndataura inini nacomrade Gungunde ndichiti comrade Gungunde, give us your take about this, what is happening, give us your take. So vataura iwo about something very different, something very important. Alright, vachitaura nyaya iwo yokuti mai Mnangagwa vari kuita zvakanaka. So ndabva ndazama kuti ndinzwe so comrade vari kuti chii kana vachiti mai Mnangagwa vari kuita zvakanaka, vakataura vachiti ivo in politics zviri kuitwa zvaiitwa naCollins ndo exactly zvinoluzvisa vanhu power very very quickly, because as if you are able to just make citizens as angry as possible, then the citizens will remove you. If you make them as angry as possible, and what makes citizens as angry as possible very fast, kuona mari ichipfachugwa nevari exactly in power, the exact people, the exact family iri in power, ukavavona vachitamba nemari sezvamakaona imimi kuti mota yepamotaked amai muchitoziva kuti iro ziford ranger rine maziblue lights rechichi zirapta iro ndiri pamotaked yapresident, and then woona iwewe kamunhu kanenge kachinzi kahure kemwana wapresident kachifamba kachitungamirirwa nezimota ari pamotaked apa, kanenge kafamba nelambo kachiita sei, kachiposta kachikuzorai kachikuwachisai, in other words kachizvida handiti, nemari yamunoziva imi kuti shuwa iyi imari yedu iyi handiti. That in politics is a very stupid thing to do. So auxilia achari kuita apa is just damage control, and it's just politics
hapana zvizhinji zviri kuitiwa, hapana kuti kwanzi zvazodai so zvazotendera zvikaita sei. It's just politics, kuziva kuti ava vanhu ava vakamakwa nevanhu, saka kana inini ndikavawachisa vanhu vanondifarira more. And it seems like it's working, because if you look mumacomments anenge achipindwa nemazimbabweans mumapost anenge achiindira nezvizvi, you will see kuti mazimbabweans mazhinji especially mamai vakadzi, yes zvazodidi madzamama zvikazodidi, utoona kuti vaiwa jealous, vaiwa kugwadziwa chaiko chaiko nezvivanhu izvi kuti so anyway, mune Zimbabwe, peace.